Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Zvakanaka, zvakanaka vazukuru vangu. Kuti mararo sei pano panyumba vazukuru vangu. Vazukuru vangu nai. Chatinongoda kuita chinhu chimwe chete handi ndizvo? Takaisa musoro pamwe chete ndipo. Zvatinoda kuti titaure ndizvokuti ndofunga takaendawo hazvisati zvanekuramba handiti ndizvo? Hamusati maziva kuti kuenda vada kuimbwa vazukuru handiti tida kuimba tida nemudzimu handiti saka panoda kusimbwa kuimbira mhondoro kana kuimbira svikiro nai pada chimbo chechikaranga zvimbo zvechivanhu vana vangu vana vana vangu vana vangu vana vana vangu vana vangu vana vana vangu vana vangu Vana vangu, vana vangu, vana vangu. Namo vana vangu darika vana vangu Namo vana vangu darika vana vangu Namo vana vangu darika vana vangu Urana vana vangu darika vana vangu Urana vana vangu Darika vana vangu Urana vana vangu Darika vana vangu Inde chirema uko Tovimba kuti vabereki ndakataura nezuro ndakatsiuka Akati vana baba tese nhasi uno hatina anotenderwa kunopinda muchira kana kuti rimwe chete nemukaranga ndizvo mabata here chitsividzo makachibata here chitsividzo ichi ndizvozvo aida here tose Kono ndoda kuti nditaure ndichiti chiitiko chiitiko zvakatsvagwa nevakare zvakatsvagwa nani nevakare handiti mapanzwisisa asi chandinetsa ndechekuti paita chiitiko ichocho paita kusundirika handiti maninzwa neuchenjeri zvichinonomisikidzwa pachi pamuranda rume wandiri kunangana handiti mapanzwisisa zvaita sekudaro zvaita sekunge zvinomuteeredza zvinomuteeredza Enge munhu anota kuti anooneswa kana kuita sekuraikidzwa kana kuita seunobatiwa nemhepo kana tichitaura ukambozvinzwa here izvozvo toda kuti usununguka handiti wandinzwa zvingazokunetsa handiti wandinzwa kuti vanhu vese vaungana kudai handiti wandinzwa vanoita sevane kunongedza handiti wandinzwa Vaita seunokunongedzwa iwe wozvitsvaga woti ko inini papi pacho handiti wandinzwa. Zvino nhasi ndopanda kutaura ndikati chiitiko chekuita senge kuprofita handiti wandinzwisa. Chaita sekubatira handiti wandinzwisisa. Waita sekunge unofamba kuti unonobatsiridzwa naanenge vachikubatsiridza kuti dai ndaiudi ndaona handiti ndizvozvo. Waita sekuona kudaro asi zvapedzisira zvakuita sezvinoita sezvinodzima handiti wapanzwisisa. Hanzi pane chiporofita baba maitswa pane izwi rechiporofita rinenzi kana semhepo ingava mudzimu vanetaura pachivanhu vanoti mudzimu vanetaura kana taenda kumatare emachira machena vanoti chii chiporofita muchivanhu tinoti chii hazviuri pamuri. Asi pane vamwe vanouya sevanoda kuita sevanekuchidzira, kuita sevanoda kutibatsira, asi vamwe vacho vanopedzisira kutibatsira nedzimwe mhiko dzisina kunaka, sekuda kutisimudzira nemhiko dzakaipa dzinodzamara dzekuti mumusha medu kana manga magarowo, sezvo magara mune hondo dzirimo, dzinobva dzawana pekuzembera nani napo. Uri kupanzwisisa zvatiri kutaura? Hatina kuti wakabata, hatina kuti uri muroyi, handi uri kupanzwisisa. Asi vari kuziva kuti simba riri apa, handi vapanzwisisa. Tikarisiya richiita chaedza, handiti vapanzwisisa. Tese tichange tichinangarwa, handiti vapanzwisisa. Zvino nhasi simba ravo naro ranga richifanira kunge ririro rinenge richitobatsira chii? Vanhu vese vanenge vachiita simba kuita kunenge kuitika, handi vapanzwisisa. Kono nhasi unenge wakuto kupedzisira wakunzi pane zviitiko mukati mebango rako, munenge mune zvirimo, munenge mune zviitiko zvirimo. Ndopati vanhu vakutadza kuziva, vamwe vanotadza kukunongedza mune zvakanaka, asi uri kutaurwa muzukuru. Wapanzwa? Vari kukutaura ava. Muri kundinzwa zvandiri kutaura? Muri kumudii? Kumutaura. Handiti mapanzwa? Saka ndinotenda kuti vati aiwa, kukana mataura munhu kudaro, handiti ndizvozvo? Chiitei kuti timuchenure, handiti ndizvo? Toziva kuti tiri kuenda kupi, tichibva kupi, handiti wandinzwa? Wakaberekedzeswa zvisina basa, handiti wapanzisa? Kuti zvikuteeredze. Zvino isu tinoda kuti tikusiye wachena, takusiya wachena, wakukwanisa kuronda dare, handiti wapanzisa? Wakutaura zvinoita kuti kana ukataura kunangana nangana, vanopedzera kunzwisisa kuti tiri kuenda papi. Nhasi wakada kuti unenesa roko munhu anonoona kuti ndapupura, ndararama kunani munangana, asi asipo chaipo chaipo paungadai uri. Kana uchindinzwa ipapo, hama dzangu, muri kundinzwa zvati kuti saka zvese zvauri kuona vanhu vachiti vaenda kumakuva, vaenda kwakadai, isi tinenge tichizama kutsvaga kuti akanenetora pakatore pari papi, handiwapanzisa toona manje vakaona chete chakabata mapanzisa, hama dzangu. Saka isu tinoda kuti kana tatumwa kudai, ngatichenurei munhu muzita rechi rezvakanaka, handiti ndipoka? Saka Vanhu zviri kutaurwa here baba? Izwi riri kutaura richiti tateguru vari kuti imi baba muri pakurwiswa, kana kuti muri pahondo, kana kuti muri mumatare ari kurema akakutangudzisai. Mune chipo kana kuti mune nhau iri pauri yakamira sedzimu remusha, kana kuti rakamira semhepo yedzinza, asi mhepo iyi kuya kwayakaita yauya, hongu munoenda kumazundura machena, asi mhepo iyi pairi iri kuda nyadziso baba pamberi pamuri, nekuti pane udeketerwa wakanga wagara uri mumusha, kana kuti makona anga ari mumusha. Nhasi uno akatoenda mwakaenda kare, zvasara nhasi uno zvoita sekunge zvakurarama zviteerana nemi. Iri nhau yekuda kudzimura chiedza chiri pamuri iyeni. Zvakare mamwe masahwira atinofambira tichifambidzana nawo, vamwe vanoita sevanotivakira mhiko kana sevanotivakira raramo rekuti zvinhu zvedu zviende hero. Haisi mhosva yenyu, imhosva yekuti mune chiri kutevera, pane chiri kufudzana takamira pamberi penyu, ndochapa kuti zvinzi makaipa kana kuti makadii. Asi vanhu vanenge vane kutenda kwekuti asi mwana uyu akatanga so, akatanga so, zvanga zvakanaka, ko apa chii chaakuitika zvaakumunetsawo, zvapa kuti zvinhu zvake zvidii, zviite sezvinge zvaakunzwa neurehwa urehwa. Ndo nhau iri kutaurwa kwamuri baba. Chire maoko. Mapanzwisisa? Saka isusu tiri kuti tinoda munhu akasununguka, handi ndizvo? Kuti aiwa, ini ndinoda kubatsirwa nana Samangundu kuti ndiite zvandiri kuita. Isusu tinoziva kuti chero munhu ukaita mudzimu uchida kuenda kunokuenda kumutsetse mutsetse kuchinamato, handi ndizvo? Unotokumbirawo kamudzimu, handi ndizvo? Uchienda kuchinamato, ndopanotanga mapedza sechi zvemadzinza, handi ipapo uchienda kumunamato yako, hapana chinombonzi chakaipa. Asi chatakuramba chemadududu akuita vari kufanira kuuya kuti tivabata pamusoro, wapanzwisi? Ndo chatakuramba kuti aiwaka, izvozvo zvacho zviri kusundirwa, zviri kudii zvacho, zvikwekwe zvacho, aiwaka, tikazvibvisa kazvikwekwe, handizvo? Tobvisa zvikwekwe, munhu osara ari chi ari munhu, tomuitirawo makatarisa kuti chishanda kuvanhu, temueresa, handizvo? Ndozvatiri kuda chete panapa. Hatina kumboti aiwa akazodai, nokuti ndikakutaudza pano kuti aiwa ndadzoka, ndakudzokorora, ndakudzokora kuti vese vari apa, vese vanenge vasingagutsikana nechi newe, handitowapanzwisi. Saka isira kuti vanyatsoona kuti zvingave zvii, pane chii chiripo, chiripo pasina apa hapana, handizvo? Ndozvatoda kuti tizame kutsvagisisa kuti chingave chii, tochienda mukati mebango totarisa totarisa totarisa, handizvo? Tapedza kutarisa, kana pasina chii hapana, handizvo? Pane gonzo rinongodi rinongourawa, handizvo? Tochifambidzana mune zvakanaka, nokuti nhasi tiri kuona hondo, handiri kuona hondo irapo. Mafamba mukafamba mukafamba mukaedza nepamunogona napo, handi ndizvozvo? Hondo iraunzi isudurudzwa, handi ndizvo? Iraunzi irapwe, handi ndizvozvo? Toziva kuti tiri kuenda kupi, tichibva kupi, handi mapanzisi? Eh, saka bepo racho zvikutaurwa zviri kuti dzimwe hondo irapwe iyo ingadai uri iwe, ungadai uchitoteurira dzinza rako kukumbirira, asi haugone kuteurira nekuti warwiswa nguva yakadii. Ende pari zvino iwewe watova munhu watoipiswa, waova munhu wasundirwa huipi humwe wakatosiwa nemwe wakana takaenda kare nevamwe kunzi iyewe ngatitevere kutsipika kutsipika chiedza chiri panani. Ndikakutaurira kuti kakaviri kana katatu, handiti wandinzwa muzukuru wangu, uchinokorwa tsoka dzako dzichida kunzi dzinonoshandiswa, dzachakushandiswa kunzi aiwa uri kushandiswa riri zita rako riwo richinzi ningi tura kumuti, handiti wandinzwa? Ningi tura kumuti, asi nemhaka yekuti iwe hauna kwakononobata, wapanzwisisa zviri kuno unovarambira, handiti wapanzwisisa zvandiri kutaura? Kune vari kuziva vari kutozviziva, iwe chete ndiwe unonge usingazive, wapanzwisisa? Zvekuti ungadai wakatozvimba makumbo kana kuti wakatodikari wakatofawo, pachinzi aiwa tamudi tamugona vanhu tiri zvaiwana ngwara tikufura yakadi yakarara, mapanzwisisa? Handiti uri kunzwa zvatiri kutaura? Saka ini ndira kuti uzive kuti aiwa pane vari kushanda nezita rako, vamwe vari kutoti makobiri haasi kubatika nenyaya yangana. Ndopava kuona kana ukada kuti utsvage kana chingave chigugu kana kuti utsvage zvauda kuti unonoita, zvinongotarisika, asi hakuna kwazviri kudi kwazviri kuenda, muri kushandana, wapanzwisa? Saka bvuri rese iroro ndoratiri kuti aiwa takakwanisa kuti tiribvise, handi ndizvozvo? Toonesana, handi ndizvozvo? Taonesana, tichirapana nevanorapiwa, handi ndizvozvo? Tochitarisa kuti sekuru Mukanya pavakauya chii chavakabura, handi ndizvo? Vakaitei, handi ndizvozvo? Ndokuti mbiri yangu irambe ichidi chienda. Asi kana pasina zvaitika, ko mungataure chi chamunotaura? Hapana, munongoti aiwa havagone. Saka isusu tinoda kushanda chikuru kwanzisa vazukuru wavo. Ndinotenda kana vazinzwisisa zvakanaka. Zvakanaka wakabvira. Zvakanaka munhu. Tenda Pedro. Ndei. Ndomakufu. Imwe mudzimai muchitu. Zvakadai apa. Ndonza kugona kutonga. Unoda kumira uku. Tite kutosumudza ndi. Boga hari kandaona. Kamera. Unamure wawa. wauya. Murewa wauya. Kuna murewa wauya. Wauya, wauya. Murewa mambo. Kuna murewa mambo. Imbaika. Mvura iripi? Angadzokere mumba. Atikwidze, ndakuona ane barika mu. Uchaona kuprofita kwacho. Ndokuchengetedza. Aiwa. Mvura ndasiya. Mwero mvura kutori. Mvura ndasiya. Unonosvikwa chete handi. Unosvikwa chete. Ndofunga muri kuona Asagare pasi munhu asaona. Handiti tine matumbu aya tiri kuona apa ndizvo. Atigare pasi kana abereki. Saka zvazvinoita ndezvekuti kazhinji kazhinji vanhu vanoshandisa munhu handizvo kuti rinzi rachi ragudo handizvo. Saka isu tauya kuzoti tiite kuti akwanise kuti ari kuti anoshanda ari kuchitendero mune zvakanaka handizvo. Mapanzwisisa? Hari hanzi ndiye kupi? Dairisai handisi. Ndiye kumakuva. Kwa vakuru ava ichi ichi. Jira iri rinowanzoshandiswa nevanhu vanenge vachinzi vane chiya. Kwete mweya wei. Zvakanaka. Zvandinoda kuti titaure ndizvokuti tichaenda zvedu mudare, handi ndizvozvo? Ndangoti ndichenure muzukuru wangu uyu, handi ndizvozvo? Atange kuita basa raaiita pekutanga, handi ndizvozvo? Asati akandwa chi ngwanda rakadii? Handi ndizvo? Wochiitawo kuti nhasi akatiwo ndatora dombo ndapa uyu kuti aende uko ari kuenda, tamusiyira machi masimba, handi ndizvozvo? Manyatsondinzwisisa? Vaimudhauta kana kuti vaimusamunzwisisa, handi ndizvozvo? Chizivai kuti ndasvika ini mukanya adi achenurwa, handi ndizvo? Ndizvoka? Ndinotenda mabani. Hande zvedu muimba umu tinonoita zvakanaka. Hatipinde mukitchen. Mhuri yese pano. Izvi zvakuda kuti zvizive kana muchisaki hameno mamapisira munoita asi musafeme mweya wezvinhu. Mandinzwisisa? Musafeme mweya wechii kana makupisa. Vanotsvaira apa votsvairidza asi panenge pachiita sahwira uye vanokubhadhara mbudzi. Vanokubhadhara mbudzi. Toda koko izvo nditenge koko ndakumwairai mvura zvinhu zvenyu kwakagodora. Aiwa, ndiri kutaura vanokupa mbudzi. Muri kunzwa hanzi munondipa mbudzi. Mondoro. Endai nevanhu kitchen. Dai zvaibvira musati mazuva maviri kana matatu muende pamukamboenda muchitaurwa nezvekuno munzwe kuti panotaurwa uyu vanonotenzwa kuti zvinhu zve zvadi zvasunungurwa handizvo zvagara ndo zvazviri kuti muchibvawo apo momboendawo kunoti timbonzwowo kuti matare edu munonzwawo muchitaura kunzi aiwa machenurwa. Mandinzwisisa zvandiri kutaura? Handiparambe nenyaya yekuti kuchine musidzano andikuda kutoti sunde kuti iwanike, handizvo? Saka kuwanika kwawo Zvakufamba zvakanaka. Wanyatsonzwisisa? Ndomataura ndiye. Tenda zvangu. Pane anenge zvaada kutaura kana kubvunza. Eh, tiri ipapo sekuru, ndine mubvunzo, asi mubvunzo wangu inini uchanangana namukoma awo. Ndokumbirawo mubvunzo wangu uchanangana nemi. Eh, mubvunzo wangu uri pakuti Gama zvako kuitira kuti zvifambe mune zvakanaka, ureruke mune zvakanaka. Mubvunzo wangu ini uri pakuti zvinhu zvabviswa mumba menyu, muri kutenda here kuti zvinhu zveshuwa zvinhu manga muinazvo mumba, kana kuti mune kutsutsumwa kwamuinako? Inini asingazivi kuti zvinhu zviri mumba. Handina kana chiziva, ndokuti dei ndaiziva handisara kana kupedza nguva kani kuti zvinhu inini ndinochi ndo zvinhu, aiwa, zvinhu asingazvizivi. Asi panyaya yehari, hari yanekinai ndo hari yakatsigwa naadzimai vangu inini vachienda naye kupi? Kumakuva. Ndo hari yanga ichigara iri mumba. Nezuva ndakatombotaura nezvehari ipi iyoyi, ndakatoibvisa, zvikanzi yaifanira kunge ikatobvunzwa mazisahwira. Hari haifanira kugara papi? Panapa. Yaifanira kubvunzwa chi mazisahwira. Kana patikaenda kuguva uku kwamudhara, hari ikanga iri kupi? Yakanga iri kuno, hari ichikunguruka kwamudhara uku. Iyi yanga yagara iri kupi? Iri mumumba. Ndo hari iyo iye ndakatsigwa nadzimai angu achina nekuguva naye, vakanzi vatsige hari. Asi pandingade kuziva panhau yehari iyoyi, zvinhu zvanoshanda pamakuva zvakaita sehari, mutsvairo, zvinodzoswa mumba here? Zvichivanhu ini ndiri mwana mudiki, handina hangu chandoziva, nokuti paikatsigwa chiendeswa kwanditi adzimai vangu akakumbirwa kudzinza ravo. Saka pavakakumbirwa kunzi vatsige hari, ndibva vatsiga hari, vaita sevaita naye. Saka zvavakataurirana kuti novakuru vanga vainavo kuti hari ngaisare, handina chandoita sei chandaiziva pakutsigwa kwaita sei kwaikaita kuti izotamba guva, ichazochengetwa kuitira kutamba chi guva. Eh, nekuti semaziro atinoita nedzimweni nguva, kana muchinge manoradzika munhu, maenda nezvinhu zvakaita seizvozvo, makadzoka nazvo mumusha, munhu pamwe asati aitirwa nyaradzo kana kuti asati atambwa, matodzosa munhu kare mumusha, iyi mabva kunomusiya. Yekutanga yakasiwa yekuti handi munhu afa, handiti inoenda kunosiwa kupi? Kuguva. Iyi yakasara iyi ndei pamushunje, iyi atinoita chivanhu chi pamushunje. Saka handira kuziva kuti iva vakuru ava vakazotsanangurirwa nezvi nezvahariyo nemadzisahwira. Ini handina chandaisa sezvo ava vanhu vakakumbira adzimai vangu. Baba pavakafa vakasiya vataura kuti muroora nhengi ndachatsiga chi hari. Saka nezuva ndakatombobvunza nezvayo kuti ko hari iyi sei, ndichibvunzana vakuru vacho kuti kimimi hari iyi makazvambisa sezvanzi hari yaifanira kumadzisahwira anomuwa. Ndoni ndakanzi hari ichazotamba, ndoti guva risati ratamba, zvanzi ndo hari ichashanda pachi paguva. Iyi yagara iri mumba shuwa, iyi ndaiona hari yagara iri mumba. Ko kana manga magara muchiiona, ko sei makazobvunza nezuro? Zvakaitika ndezvekuti ichiitiko ichandiita ini handina chandoiziva, ndoti kubasa ndopandakanzwa nezvanhu, pandikabvunza kuti a imi inogona kunzi hari yanga iri kumakuwa kwanditi ndo hari ipi iyi, iyi yagara iri mupi? Iri mumba. Muchiri kueka nyaya hari ipi iyoyi. Saka ndipandikabvunza vanhu vaye manje kuti tigomufambidzira panhau dzipi izvo kuitira mangwana zvifambe zvakaita sei zvakajeka. Okay, toenda panhau yeropa nematumbu. Ropa edu tichazobvunza kuna sekuru, because ipapo hasati anzwisisa kuti ropa nderemhuka, nderehuku, nderemunhu, nderechii. Sekuru, tiri ipapo, toya kwamuri. Rakanaka. Zvandinoda kuti nditaure, dai ranga riri remhuka ndairitorerei? Ndairitorere chii? Remhuka ndo gazi rekuti kana ukacheka panguva dzatanhinga ringe raoma kare. Kana riri remunhu rine zvariri kushandiswa, handi mapanzwisa? Ndo rine ramba karichidi pane parinongononosererawo, handi mapanzwisa? Parinongonosererawo rakudochi rimwe, handi mapanzwisa? Ndopapatataura takati ipapapo ndopaishanda ushenjeri, handi mapanzwisa? Wokuti kazhinji handi muri kutaura kuti hari yakabvawo kuchidai, handizvozvo? Ndo pamusina kuziva ipapo kuti ndo panoti pakusvikira varoyi, handizvo? Pakusvikira chii? Vakabva nekumakuva vasvikira papi? Vakushandisa chiso chani kuti uri wakaipa, handi mapanzwisa? Ndikuwa ndakatsanangura kubvira ndizvo, handiti izvozvo. Hatichionesana ndobva taonesana, handiti izvozvo. Zviripo ndezvizvi, zviripo ndezvizvi. Pane chasara here? Hapasina chasara. Takuchitarisira kuti tiri kuenda papi tichibva apa, handiti izvozvo. Asi tiri ipapo sekuru, yes, ungava musha unosvikira varoyi, handiti ka? Tinokwanisa kuzvitambira, asi tichibata nhau yeropa yanhau ine mumwe munhu mukati asiri mufi akavigwa, nekuti tasaropa iro iro nematumbu, handina hangu unatsokuona kuti matumbu akamira sei, asi ropa nematumbu zvazviri mubhodhoro. Ndozvatataura pai kuti uyo ndianga akushandiswa asingazivi, handi mapanzwa? Ndofunga ndataura pai, handindizvo? Achishandiswa asingadi, asingazivi, kurakidza kuti magazi chero dai paifa munhu makafamba, uyu ndiaingoramba achidi achibatwa, handi mapanzwa? Saka munhu dai aiziziva zvakanakanaka, angadai aita nharo atorapa kana kuuya mudare macho, handizvo? Saka kuuya kuti aiwa, kana ndirini ndandidi ndandichenurwe pamberi pechi pevamwe. Okay, tiri ipapo pamuri mukoma. Vamwe tanzwa kuti upenyu hwavo hwanga hwakasungikana, ko hwenyu imimi upenyu hwaifamba sei? Ah, nanasini ndakatorembera, hakuna chinonzofamba. Asi zvaimbofamba? Hapana, hapana kana chekuti ndikataura kuti upenyu hwangu pano pakanzi watambanuka, handingadi kutaura uyu. Ah, tinotenda. Now, iro ropa iri airishandisa ndiani kuti rizove ropa? Ndaedza kutaura, pane andinzwisisa ndeanganyambo. Ini ndinoda kubvunza, ndinobvunza chidai: hakuna chinhu chinoshandisa munhu kuenda kutuma munhu ndisingazivi ndiri kutumwa nani kuenda uko. Ndinofanira kuziva, saka toda kuziva kuti kana anga achishandiswa, ada ashandiswa naanti Jekero, nokuti takadai so, takadai so, isu kuti isina Jekero. Ndinotenda nemubvunzo wakaita sekudaro. Handiti manzwa ndichiedza kutsanangura kuti tine madzimu emumamisha, handiti ndizvozvo? Taita madzimu emumusha mashure kwangu neurombwa, ndikufunga manzwa ndichitaura, handiti ndizvozvo? Manyatsondinzwisisa? Chinonzi urombwa unochiziva, ndo zvakafanana nekuti panenge paine chirombo chinenge chichekaira mukati medzinza, handiti ndizvozvo? Chozoteerana kana kuti toti munhu anembwa, handiti ndizvo? Wofa munhu anembwa uyo, imbwa iyo inogona kuera iwewe. Manyatsondinzwisisa? Kana muchinyatsondinzwisisa, saka imbwa iyi yakafanana nekuti mudzimu, munhu akafa nemudzimu, handizvozvo? Anoenda paanoenda, haende pamuri mese. Saka munhu ane mudzimu, toona kuti mudzimu wacho wakachena here kana kuti hauna kuchena. Ndozvakafanana nezvatiri kuda kuita izvi, handiti? Tibva tabvisa izvozvo, takuda kuti achiita zvinhu chaizvo chaizvo, handizvo? Ndofunga ndatsanangura zvakanaka. Zvamuri kutaura sekuru ndazvinzwa. Inini nematsanangudziro yamukuita, manditsanangudzira chaizvo chaizvo nozvatikaonawo kumashure. Dambudziko iri sekuru, ndakabvira kurefu. Muchakabvu iyeyu ohari yatiri kutaura iyoyo, ndichinaye inini, tiri vaviri mumba medu. Takafamba isisu, iye anga ano mwana wake one, uyu mukomana ari apa. Inini ndinowana wangu two, mukomana uyu nomumwe musikana ari kuSouth Africa. Tikati hande nevana wedu ava waakuziva zvatinonga tichitaura. Ari kumazoe ndiani, hama yenyu? Kumazoe Nyamushaya, munin'ina. Munin'ina ko makachi asina kuuya? Izvo ndinotaura inini ndakazvimiririra, ndiri chokwadi, ndiri baba. Kufamba kwandiri kutaura kusekuru, ndakanzizvo imimi padzidza renyu hamuna dare ramunoitawo dare pachenyu imimi, ende mumusha menyu imimi muno zvitumba zvirimo zvinofanira kuenda kwazvene, musazvichengete. Iwewe ndiwe mukuru, zvese zvitumba izvozvo zviri kuuya kwauri iwewe nokuti ndiwe mukuru, ndichinangwa ndini. Endai paubaba hwenyu moita dare. Ndikauya inini ndikataurira madzimai wangu ava kuti ndozvandaudzwawo, saka ndakuenda kumunin'ina wangu, tigare pasi tironge dare redu isisi ana baba. Ende wana wazoitaurawo dare. Munin'ina wangu iye akaramba akati inini kun'anga handiende kana kuchipositori handiende. Izvo zvaakuda kumutsa zvavafizvo inini handina basa nazvo ini. Inini ndikamuti izvo o oh, inini pakafa baba wangu wenge wasati wakundiudza nhoroondo hapana chandinoziva. Iwewe baba wako kufa kwawakaita wenge wakuziva nhoroondo saka uno ruzivo hwako inini ndakuzvizirawo newana wangu hazvina mhosva. Pano mwana wake musikana dai anga aripo panapa aindipupurira zvandikutaura izvi. Ndikati iwe uri kunzwa here zvatiri kutaura inini nababa wako ava? Ndiri kuzvitaurira izvi kuitira mangwana. Saka mangwana yacho chokwadi chatosvika ndichochi chandikazoti inini no nhau iyi kai ngatiite kuti tiende kuno vanotapa nhau ndiwanoziva vanhu vanogadzira dambudziko rowanhu ndosaka takakutorai sekuru mataurire maoko mashoko mataurire amunoita sekuru ndikugutsikana nayo kuyai kuyai ngachidzurwe kana kupiwa chiite hupfu chimweya ichochi patikashandiwa kuchinhoyu nofunga wakabvunza kuti pano mudzimu wenyu eh, unoda kuuya pamuri imimi unoda kunani inini ndakati kwete inini ndinonamata handikwanisi kugara nomudzimu kuti ndiite mudzimu nokunamata hazvikwanisiki munin'ina wangu inini akadaro akati a inini ndinoda eh, kubva watizvo horaiti ndokubva aita zvaaita ipapo nofunga akatora chimwe chike chake chehachi chiyechi nendiro ndokubva anyika mumvura ndokuati ho tese ipapo takavhunduka ipapo ndokunzi right zvaita ndofunga mukomana uyu anga achirwara nguva yacho iyoyo iyeyu ari ipapa uyu anozviziva saka nozvamuri kutaura sekuru inini ndafara nokuda kuti chenura kwamu urombo chete ndohuripo sekuru asi sekuru ka kutaura chokwadi nomhuri yangu ka kutaura chokwadi sekuru mururuka kuvakadzi ah. Wakaona ndakutaura munhu asiki handi mapanzi ichokwadi kuti pane chii inamundizive ichokwadi handi mapanzi ichokwadi dzimu iroro zvakare rikushandiswa ku ikoko mapanzi ichokwadi rishanda ngwara rakanaka mapanzi saka ndamutaura kuti muzive kuti ndamudi mamuona asi imimi ndimi varidzi vejira kufuka kana uri kana kuwarira chokwadi ndoda kupa mufananidzo toti mangwana musazoita makakasira handizvo ndizvozvo mweziva ndiri muroyi ndizvozvo ndoti munyatsondidaira mweziva ndiri muroyi chokwadi asi ndiri muroyi wamwe wachi wamwe waroyi mapanzwa ndizvozvo Nhau iripo ndeyekuti makasunga imi chisungo asi kutaura nezvezita remunhu asi toda kuti neari kushandisa dzimwe zvakaipa iyeye ngaawane chinodi handizvo nokuti ipapo ndachiziva kuti muchaparivara kana kupafungwa nezvapene asi ndaona kuti zvese zvamaita pano kuri kunzi pari zvino pano ane nhare kuda kubvunza ikoko zvazikamwa zvese izvi Chokwadi. Zvandiri kukutaurira ndiri pano pasati apana abuda apa. Hakusi kunyepa sekuriko. Zvatozikanwa. Ndizvozvo. Chanzwa mashoko amuchapanana. Handi mapanzisa. Ndizvozvo. Zvino tiri ipapa sekuru kavana ndevenyu kana pachinge paitwa sekudaro mashoko ngaadzimurwe vana vanenge vakudo kuona chiedza vachibva ipapa vachienda mberi. Chokwadi ichocho. Asi ini ndati handikwanisi kuita zvandinoda kuti ndiite ndisati ndakubvunzai ndambotaura ndichatanga ndakati ndikuona hamuna kukwana muno chokwadi baba maita semunoda kutsvaga asipo wasu ari padhuze ndakati hazvisi iza nditange ndapedza basa handimandii izvozvo ya iroro idhonza risipo chokwadi hakusi kunyepa sekuru munzwa zvandikutaura ichi idhonza Saka dhonza iroro toda kugoti timboshanda naro ndizvo. Zvakanaka mondo. Ndizvo ka? Zvakanaka mondo. Nefunga pane pataurwa nasekuru pandanzwa inini kunzi ani muri kuona madzibaba avo fuka mai madzibaba baba ava vakanzi baba ava munhu akaberekwa ane chipo kana kuri chivanhu tineti mudzimu kana kuri kuchechi tine tichi muprofita handiti baba ava vari kunzi pakakanganisika tsoro dzavo baba kuti vazotakurana nehondo dzese dzimwe handiti dziwanike kufudzana navo mamwe masahwira anezenge achita sekunge vari kuvati vada kuvaonesa kana vasa vada kuvasimudzira kuvabatsira kuti aiwa vapiwo vasimudzirwe vamwe vacho havaite nemo vamwe vanouya vakapfeka kana machira avo mamwe aya matsvuku machena handiti machii asi vamwe vacho vanenge vakabata vari kusiya varemedza munhu vasingagoni kumuudza kuti zvatiri kukubatsira kuti tikusimudzire sahwira dzine nhau dzine mushonga futi muchii baba ava vanzi vane izwa vanzi vane mudzimu mukuru musha vakagona kugadzirisa nhau iyi zvakatambanudzwa izvi muyamuri anoporesa anoti kana akapa munhu nhombo kana mvura chakanaka munongedzera munhu anofamba anosumuka kana nemheta makumbo handiti saka maona nhau dzese dzavo dzanga dzakasunga dzanga dzasunga chango kutange chiseko kuti pakamhenge aimbodai asi pane nhau dzadai horewa rewa asi chandinotenda ndechekuti chinhu chese pachinotanga kuita sechiri kutaurwa kana sei pachinotanga kuita sechiri kukurukurwa ndo mafumukiro achinenge chichidii kusvika nguva yadii munopanzwa baba zvakanaka zvera kwete kuti mevati vakaenda kunoromba babava kuti vada kuuraya iwe kandi vada kuti iwe utambure kandi vada kuti iwe udii kwete haana kuita pfungwa dzekunorombera munhu tiri kunzwisana tinazviziva kuti pamuri ipapa vamwe vakutofamba ana tinaidzirwe vakazara panze apa makaita mistake yekushanda nepfungwa nenjere nemazwi enyika hapana kwamuri kuenda hamusi kuvaka musha wenyu musha wavakwe neguwa musha wavakwe neruzha musha wavakwe nehasha musha wavakwe neshungu dzakaraudzira handiti musha unovakwa nemunhu akazvitsiga hakuna chero mwana pano akanzi auraya munhu munotoisa musoro pamwe kuti munovhara ngozi ipi munotoisa musoro pamwe chete kuti munogadzirisa nhau iyoyo kuti idii.